Kuda kwaShetagure ari kuita zvinhu zvinoshamisa nyika. Right now vanhu pavari kuona kuti nyika yagara yakaketsva nezvigananda. Kuda kwaShetagure ari kuuya achiti isusu tichange tiripo and we are now launching Vision 2050. Ndisati ndapinda mashoko vanhu avari kutanga kuverenga kuti right now Vision 2030 hachasati tambosvika uye vanhu vakutambura nenhamo yarova munhu. Panguva ino votaura nhau dzeVision 2050. Ndisati ndapinda mashoko ari kubuda nyoga panguva ino nepresentation inoitwa nakuda kwaShetagure ndobva subscribe like on the bell icon. According to mukungunugwa sezvamuri kuona panapa anobuda nyora achiti Dr. Tagwire launches Vision 2050, Zimbabwe to lead Africa with 153 billion economy. Ndo mashoko anoyanyora panapa. Anoendera mberi achiti everyone a creator of generational wealth. Under Vision 2050, Zimbabwe is set to become Africa's leading economy, surpassing all continental peers and claiming its place on the global stage. Ndo mashoko anobuda nyoka panguva ino anobva posta mapictures amuri kuona emapresentation akuda kwaShetagure akanzi Dr. Tagwire launches Vision 2050, Zimbabwe to lead Africa with 153 billion US dollar economy. Anoposta all these presentations amuri kuona awa emabillions nemabillions awa emari panguva ino ari kuchipresentwa nakuda kwaShetagure. Mashoko ari kuda panguva ino vanhu panguva ino vari kunyatsokuziva kuti aiwa yes kuda kwaShetagure angataura kuti haana mapresidential ambitions but zvinhu zvingori pachena haizi nhau yekuti tikaramba tichingotaura. But panguva ino the question remains kuti panguva ino pari kuonekwa nevanhu akuti to social media nezvingotokwa nevanhu kunzi Tagwire is one of the zvigananda zvinoti anoonekwa achifambanana Wycliffe Chivayo and the likes, and he also attend pre-camp meetings. Panguva ino people are asking themselves kuti panguva ino muchiona kuti they've captured mukatarisa kuna 2008-2009 paita fuel crisis, these are the guys vaifanela all those deals, and right now kana vachinge vazonzi navo vachizomabata matomo acho. What do you think our country inozosvika palevel yakaita sestage yecountry kana kuti chiso chenyika yedu chinge chava papi in terms of economy, in terms of corruption? What do you think? Imbotudze mafunguro enyu kuti mimi munoti kudii pamusoro penhau iyi. Pinda comment section medu muzimafunguro enyu. Subscribe, like, achatomba bell icon.